Nhasi ndida kuti nditaure ndishe shoko pamusoro pemhuri. Today I want to share the scriptures concerning the family. Hallelujah. Hallelujah. Kana paine chinhu chatingati chisiri mustructure yakanaka, chisina kumira zvakanaka, imhuri. When there is something that is not standing right, it is the structure of the family. Particularly the family structure in terms of father, mother and the children. Zvakanyanya tichitarisa mamiro ekuti baba, amai nevana. The statistics which are there, they portray that many children are being raised by their mothers. Tsvakurudzo yakaitika yakaratidza kuti vana vazhinji vari kukura vachirerwa nana amai. Without the fathers. Pasina vana baba. Hallelujah. Hallelujah. I don't know what happens with the fathers. I don't know what happens with the fathers. Handizive kuti chii chakaitika kuna baba. Hallelujah. Hallelujah. But the fathers seem to neglect their parental role at some point in time in a child development. Ana baba vanoita kunge vanoregerera vana vavo pakukura kwavanoita. It's easy for a father to desert his children. Zviri nyore kuti baba vasiye vana vavo. But not so with the mother. Asi hazvina kudaro naamai. Hallelujah. Hallelujah. So today I want to talk about family. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pemhuri. A family which was designed by God. Mhuri yakagadzirwa naMwari. A family was instituted by God. Mhuri yakaiswa naMwari. Hallelujah. Hallelujah. It was God who said to Adam, ndiMwari vakati kuna Adam, be fruitful and multiply. Iva nezvibereko uwande. Hallelujah. Hallelujah. The plan of God is never individualistic. Urongwa hwaMwari hwakanga husiri hwekuti munhu ararama ari one. Hallelujah. When we receive Christ, patinogamuchira Kristu Jesu, yes, it is individualistic. Munhu anogamuchira Kristu ari ega. But it's never the God's plan that salvation be individualistic. Asi hausi urongwa hwaMwari kuti ruponeso runge ruri rwemunhu mumwe chete. Salvation is for the family. Ruponeso ndorwemhuri. Hallelujah. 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 Families today, mhuri dzanhasi, they say it is the single greatest social catastrophe. Vanotaura vachiti ndo chimwe chinhu chiripo chakaoma kunzwisisa. Hallelujah. Amen. There are so family disintegrations. Pane kupwanyika kwemhuri kuri kuitika. Ana baba vari kwavo. They are on their own. Ana mai vari pavo. Mothers, they are on their own. Vana vari pavo. And the children are on their own. Also nowadays, zvakanyanya kudaro mazuva ano. The parents not have control of their children. Vabereki havana kubata pavana vavo. Someone seems to have taken control of their children. Pane chiri kuita kunge chabata vana va. And now most parents are now living in the fear of their children. Vabereki vazhinji mazuva ano vari kurarama mukutya vana vavo. Hallelujah. Amen. Torangarira kare. I would remember long ago. Tichikura tairohwa. When we grew up, we were used to be beaten. Hallelujah. Amen. At times zoita kunge wanga uri utsinye. Zvimwe nguva zoita kunge utsinye. But now parents are now fearing to reprimand their children. Asi mazuva ano vabereki vari kutya kutsiura kana kurova vana vavo. Hallelujah. Hallelujah. The chaos that we see in the world today, we can trace it back to the home. Nyonga yatiri kuona munyika mazuva ano tinokwanisa kuitedzera kuona kuti tasvika mumhuri. Hallelujah. Hallelujah. And today I want to say something concerning the family. Muzuva ranhasi ndoda kutaura chimwe chinhu chiri maringe nekuda kwemhuri. Hallelujah. Hallelujah. Ndambotaura ndikati God wants a family. I have said before that God, Mwari vanoda mhuri. Hallelujah. Tiri pano nhasi sedunga munhu. We are here as individuals. Zvida mhuri dzedu dziri kwadziri. Maybe our families are where they are. Dzinotenda kune zvimwewo pamwe dzakatendeukawo. They believe other things, or maybe they are in the same faith. But the calling of God even to Abraham was pertaining to the family. Asi kudanwa kwaAbraham kwakanga kuri maringe nemhuri. The promise was those of his descendants. Chipikirwa chakanga chiri chekuti vanobva maari mhuri yake. It was for the family. Yakanga chipikirwa chakanga chiri chemhuri. Hallelujah.
Hallelujah. The ordination of Jacob, Kugadzwa kwakaita Jakobho it was for the family. kwakanga kuri kwemhuri. Jacob akadanwa nemhuri yake. Out of the family, he was supposed to be a nation. Jakobho akadanwa, he was called from his family. Hallelujah. He was to be a nation of people, Aifanira kuzova nyika yavanhu centralized upon family setups. yakaumbwa pamhuri. Ndosaka muchiona kuti bhaibheri muOld Testament painzi ningi nemhuri yake, ningi nemhuri yake. The salvation, the ordination of God was supposed to be family centered. That is why in the Old Testament, in the Bible, you see that the family was of much importance. Hallelujah. But we see in the Old Testament, Tinoona zvekare kuti muTestament ekare, nekuzouya kwaKristu, and the coming of Christ Jesus, did the family order fail? kuurongwa hwemhuri hwakatadzika here? Hallelujah. Now we emphasize that kugamuchira Kristu idunga munhu. Ndambotaura ndakati receiving Christ Jesus is individualistic. That's what we preach today, Ndo zvatinoparidza muzuva which ranhasi, is true. chinova chiri chokwadi. Hallelujah. Bhaibheri rinotaura kuna zvakazarurwa The Bible says in Revelation, kuti hanzi achapukuta misodzi pamatama avo. you will wipe away tears from their cheeks. I thought to myself, Ndakafunga kundiri ndega, the people who have been saved, vanhu vakaponeswa how would they be wiped out tears from their cheeks? vanozopukutwa misodzi sei pamatama avo? They are supposed to be joyous, Vanofanira kunge vachifara, but why are they crying? sei vari kuchema? That zviri kuda kuti vapukutwe misodzi pamatama. What is it that needs them to be wiped away the tears from their cheeks? Chakauya mupfungwa mangu ndechekuti vanhu ava vanenge vachichema hama dzavo. What came into my mind was that these people will be weeping over their When you relatives. see your mother in hell, Paunoona amai vako vari kugehena, yes, you are in heaven. hongu uri kudenga. When you see your child in hell, Paunoona mwana wako ari kugehena, yes, you are in heaven. hongu iwe uri kudenga, You will cry. unochema. Hallelujah. Hallelujah. It is clear that the plan of God is family centered. Zviri pachena kuti urongwa hwaMwari hwakaumbwa How pamhuri. much more joyous will it be that when we are saved, my mother will be there, my father will be there, my siblings will be there. Zvinofadza sei kuti apo patinenge taponeswa taenda kudenga, baba vanenge varipo, amai varipo, vanun'una varipo, Hugging one another. tiri pamwe chete, Yes, we have made it. tichifara kuti hongu tazviita. Hallelujah. But the joy is going to be short-lived when we see our beloved ones not being in heaven. Asi mufaro uyu uchapfupikiswa patinoona vaidikanwa vedu vari kugehena. That's why we have to take this matter seriously. Ndokusaka tichifanira kutora nhau iyi Seriously. ne serious. Hallelujah. Amen. God wants a family. Mwari vanoda mhuri. Hallelujah. Amen. We will read the book of Malachi. Tichaverenga kuna Malaki. Chapter 4. Malachi chapter 4. From verse 5 to 6. Tichitangira pa verse Those who 5 can kusvika read pane for us. 3 vanokwanisa kutiverengerawo. Tarirai, ndichakutumirai muprofita Eriya, zuva iro guru raJehovha rinotyisa risati rasvika. Iye uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana nemwoyo yavana kuna madzibaba avo, kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Hallelujah. Dzokurudzai zvekare. You may repeat again. Tarirai, ndichakutumirai muprofita Eriya, zuva iro guru raJehovha rinotyisa risati rasvika. Iye uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana nemwoyo yavana kuna madzibaba avo, kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Hallelujah. Hallelujah. The scriptures that we have read Magwaro ataverenga are the last two scriptures in the Old Testament. ndiwo magwaro maviri okupedzisira muTestamenti yekare. Hallelujah. Amen.
And yes, you'd expect that the Old Testament would end with a warning. kutarisira kuti testamende yekare yakanga ichipera yeuchidzo With the dreadful day of the Lord coming. Nezuva rinotyisa raiuya riri kuzouya. Raishe. a warning about the day of the Lord that was to come. Hallelujah. But on all what is said about the Old Testament, pekupedzesera, With all pane zvese zvinotaurwa netestamende yekare on the last, you would expect that Old Testament would end with a message to the fathers and to the children. taitarisira kuti testamende yekare yaizopedza ichipa shoko kunana baba nekuvana. There is a warning which is on verse 5 Pane kuyambira kunopiwa pavhesi yechishanu of the day of the Lord which is coming, nekuti zuva raMwari riri kuuya, when God will put an end to wickedness. apo Mwari vachaisa magumo kune kuipa. Verse 6, Vhesi yenhanhatu it talks about the hearts of the fathers being returned to their children, inotaura pamusoro pemwoyo yana baba ichidzoserwa kuvana the hearts of the children being returned to their fathers. nemwoyo yevana ichidzoserwa kuna madzibaba. In all that the Old Testament could end, Pane zvinhu zvose zvakataurwa netestamende you would yekare. expect the Old Testament to end with a message to the fathers. Taitarisira kuti testamende yaipedza neshoko kuna madzibaba For their hearts to go back to their children. kuti mwoyo yavo idzokere kune vana, The children for their hearts to go back to their fathers. kuti vana mwoyo yavo idzokere kumadzibaba. Hallelujah. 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 Tritesere church. Are we together? Tritesere church. Are we together? That makes zviri pano zviri kutaurwa naMalachi pekupedzisira. It's all about the restoration of the family. What Malachi is saying here zviri pamusoro pekudzoreredzwa kwemhuri. And the scripture, we have got no doubt it speaks of the one who comes in the spirit of Elijah. Magwara ataverenga ari kutaura pamusoro peuyo achazouya mumweya waEriya, Which many believe, and I also believe that is John the Baptist. apo vazhinji vanofunga kuti uyezve ini ndinotenda kuti ndiJohani Mubhabhatidzi. Hallelujah. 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 But John the Baptist, this person who used to come in the spirit of Elijah, Asi Johani Mubhabhatidzi munhu uyu ari kufanira kuuya mumweya waEriya, must come before the day of the Lord. anofanira kuuya zuva raMwari risati rasvika. Hallelujah. Hallelujah. And we have got also no doubt the day of the Lord is the day of judgment. Tinokwanisa kuona zvakare kuti zuva raMwari ndiro zuva rekutongwa. Yes, John the Baptist came, Hongu Johani Mubhabhatidzi akauya, but the day of judgment is not yet to come. asi zuva rekutongwa harisati rasvika. Hallelujah. Let us read Luke chapter 1, verse 16. Ngativerengei Luka chapter 1 verse 16. uchadzorera vazhinji vavana vaIsraeri kunashe Mwari wavo. 17. Uchafamba pamberi pake nomweya nesimba raEriya kuti adzorere mwoyo yamadzibaba kuvana navasingateereri kuuchenjeri hwavakarurama, agadzirire Ishe vanhu vakamugamuchirwa kwazvo. Hallelujah. Hallelujah. We now see in the book of Luke Tiri kuona kuti mubhuku raLuka the angel Gabriel being sent to Zacharias, ngirozi Gabriel ichitumwa kuna Zakariya. now being told that you shall have a son. Zakariya achiudzwa kunzi uchava nemwana, You shall call his name John, uchamutumidza zita rekuti Johani. and he shall move in the spirit of Elijah. Uye achafamba mumweya waEriya. That which was said in the book of Malachi, Izvo zvakataurwa muna bhuku raMaraki it is repeated in the book of Luke. zvinodzokororwa mubhuku raLuka. He shall turn the hearts of the fathers to the children. Achatora mwoyo yemadzibaba achiendesa kuvana. Now, in the book of Luke, Mubhuku raLuka the phrase of the children, vashamwari dzevana, the phrase chinyorwa chevana, the phrase of the children chinyorwa chevana,
chinyorwa chevana which was written in the book of Malachi as children their hearts shall be returned to their fathers. zvakanga zvakanyorwa mubhuku ramalaki kuti mwoyo yevana ichaenzeswa kune madzibaba. Now in the book of Luke, it is referred as the disobedient to the wisdom. Mubhuku raluka zvinobva zvataurwa zvichinzi kusanzwisisa kana kuti kwevana. The children are being addressed as those who are disobedient in the book of Luke. Vana vari kutaurwa kubhuku raluka seava vane musikanzwa. Vasiri kuteerera. Those who are disobedient, who does not listen. Now the Bible is saying the disobedient shall return to the righteousness of the wisdom. To the wisdom of righteousness, sorry. Mubhuku raluka pari kutaura kunzi the disobedient vachadzokera kuchenjeri wekunzwisisa wekururama. Amen. Hallelujah. Amen. Now we have got no doubt about John the Baptist that he was the Elijah who is to come. Taona kuti Johani Mubhabhatidzi ndiye Elia aifanira kuuya. John chapter 1 verse 11. Johani chapter 1 verse 11. Hallelujah. Before we read that, John chapter 1 verse 11. Tisati taverenga Johani chapter 1 verse 11. There was a time when John was asked, Pakanga paine nguva Johani Mubhabhatidzi paakabvunzwa, are you Elijah? Uri Elijah here? And he said no. Akati kwete. So who are you? Saka ndiwe ani? And he said, I am the voice of the one crying in the wilderness. Akati ndiri izwi reuyo ari kuchema ari mugwenga. Prepare you the way of the Lord. Gadzirirai nzira dzaShe. Hallelujah. Hallelujah. It seems as if John was denying to be the Elijah. Zvinoita sekunge Johani airamba kunzi ndiye Elijah. But it was just mere denying. Asi kwakanga kuri kungoramba hako. Just to correct their motive. Kuti agadzirise mufungo yavo. Because Jesus, nekuti Jesu, later in the book of John we read, mubhuku raJohani pamberi pacho the tinoverenga disciples kuti coming to him vamwe vadzidzi vauya kwaari at the Mount of Transfigurations, pagomo rekubwinya, when Elijah and Moses had appeared, apo Elia naMozisi vakanga varatidzwa kwavari. and they asked him, Vakamubvunza kuti, why is it that the Pharisees and the Levites, they say Elijah is to appear first? sei maFarisi nevaRevhi vachiti Elia ndiye anofanira kutanga And kuuya? Jesus said, Jesu vanobva vati, indeed Elijah is to come first. hongu Elijah anofanira kutanga And kuuya. I tell you that he has already come. Uye ndinokutaurirai kuti akatouya. Right at that moment, the disciples Panguva iyoyo vadzidzi understood that Jesus was talking about John the Baptist, vakanzwisisa kuti Jesu vaitaura pamusoro and they paJohani asked him Mubhabhatidzi. no more about it. Havana kuzomubvunza zvekare nekuda kwenyaya iyi. Hallelujah. Hallelujah. But we read now John chapter 1 verse 11. Tinoverenga zvino pana Johani chapter 1 The verse Bible 11. says Bhaibheri rinoti Jesus came to his own, Jesu vakauya kune vekwake, and his own did not accept him. vekwake havana kumugamuchira, They rejected him. vakamuramba. Hallelujah. Hallelujah. But we are being told of the ministry of John the Baptist, Asi tiri kuudzwa neushumiri hwaJohani who was to Mubhabhatidzi prepare the way of the Lord. aifanira kugadzira nzira dzaShe. When the road has been prepared, Kana nzira yagadzirwa, munhu unofamba zvakanaka. you would walk right. Hallelujah. Amen. There seemed to be something missing about these two people, Pane chimwe chinhu chiri kuita kunge chisipo pakati pevanhu vaviri ava, about the statement which was being, the prophets which are being said, pamusoro pechiprofita chaitaurwa that he is to prepare the way of the Lord. kuti anofanira kugadzira nzira yaShe. Was the road prepared? Nzira yakagadzirwa here? If it had been prepared, Kana yakanga yagadzirwa, Jesus was supposed to be received by the Jews. Jesu vaifanira kunge vakagamuchirwa nemaJudha. Hallelujah. Hallelujah. Did John fail to prepare the way? Johani akatadza here kugadzira nzira iyi? Hallelujah. Hallelujah. His ministry is to prepare the way of the Lord, Ushumiri hwaJohani hwaiva hwekugadzira nzira make yaShe, straight the path of the Lord. kururamisa makwara ake. Jesus was supposed to have a smooth sail, Jesu vaifanira kufamba nyore nyore, but he was stoned. asi havana He kugamuchirwa, was despised. vakashorwa, He was rejected. vakarambwa, He was crucified. vakaroverwa pamuchinjikwa. Was the way prepared? Nzira yakagadzirwa here? Hallelujah. Hallelujah. He came to his own, and his own rejected him. Akauya kune vekwake vakamuramba, havana kumugamuchira. Hallelujah. Hallelujah.
I hope tichiri tese. Ndinovimba kuti tichiri tose. Hallelujah. Hallelujah. So, is John is he the one who was being spoken of? ndiye here aitaurwa pamusoro pake That he is to prepare. kuti ndiye anofanira kugadzira nzira iyi. Hallelujah. Hallelujah. Are we expecting another John, another one who is to come in the spirit of Elijah? Tiri kutarisira mumwe here anofanira kuuya mumweya waEriya. Because we must take note of some things. Nekuti tinofanira kubata zvimwe zvinhu. We have read in the book of Malachi the day of the Lord which is coming. Taverenga kubhuku raMaraki pamusoro pezuva raShe riri kuuya. John the Baptist came in the spirit of Elijah. Johani Mubhabhatidza achiuya mumweya waEriya. And he was beheaded. Uye ndokubva agurwa musoro. And it ended there. Ndokubva zvapera zvakadaro. Then came Jesus. Ndokubva kwauya Kristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. It may seem at this point Zvinoita kunge panguva ino the way was not prepared enough. kuti nzira haina kugadzirwa zvakakwana. Or maybe probably it was prepared. Pamwe yakagadzirwa We don't know. hatizivi. But Asi there is a day which is being said, a dreadful day of the Lord which is coming. pane zuva riri kutaurwa kunzi richauya, zuva raShe Hallelujah. rinotyisa. And before the day come, Zuva iri risati rauya, there is something which is supposed to happen pane chimwe chinhu chinofanira kuitika. before this day come. Zuva iri risati rauya, Jesus came. Jesu vanouya, He was crucified. vakaroverwa pamuchinjikwa. But it is never referred to Asi hazvina kumbobvira the coming of the Lord. hazvina kumbobvira zvatsanangurwa sekuuya kwaShe. There wasn't nothing dreadful about his coming. Hapana chaityisa pakuuya kwaKristu Jesu. Akatouya vazhinji vakatadza kutoziva kuti ndiye here wacharufanira kuuya. He came and many did not believe that The he was the reason why one he who was was supposed to come. crucified is because they were having doubts about him. Chikonzero akaroverwa pamuchinjikwa ndechekuti vaimudhauta. But this dreadful day of the Lord Asi zuva raShe rinotyisa iri is the day which Jesus would put the finality to wickedness. ndiro zuva apo Kristu Jesu vachaisa kumagumo kukuipa. And before this day, Asi zuva iri risati rasvika, something must happen. pane chimwe chinhu chinofanira Families kuitika. have to be restored. Mhuri dzinofanira The hearts of kudzoredzwa. the fathers have to return to their children. Mwoyo yemadzibaba inofanira kudzokera The heart kuvana. of the children has to return to their fathers. Mwoyo yevana inofanira kudzokera kumadzibaba. On that scripture, Pamagwaro ataverenga, some say vamwe vanoti John the Baptist Johani was Mubhabhatidza supposed to return the hearts of the Israelites to their patriarchs, meaning Abraham, Isaac, and Jacob. vamwe vanoti Johani Mubhabhatidza aifanira kudzosera vaIsraeri kune madzibaba avo. Maybe I can agree on that. Vamwe tokwanisa kuwirirana nazvo. What about the part of the fathers returning their children, their hearts to their children? Ko toti chiipa panhau yekuti madzibaba adzoreredze mwoyo yavo kuvana. Where were these guys, these people, Abraham, these patriarchs supposed to return their hearts to their children? Madzibaba aya aidzosera They sei are mwoyo now yavo dead kumadzibaba. people. They are now dead people. Vanhu vava vakanga vafa. So this statement now, it was not of the patriarchs. Zviri kutaurwa izvi zvakanga zvisiri pamusoro pemadzibaba ana Abrahama, Isaac It was naJacob. supposed to be the restoration of families. Kwakanga kuri kutaurwa pamusoro In the pekudzoredzwa book of kwemhuri. Malachi, when we read the book of Malachi, the last phrase of the scripture on verse 6, Pataverenga mubhuku raMaraki, there is a warning pane yambiro inopiwa that if we fail to return, if the fathers fail to return their hearts to their children, kuti madzibaba akatadza kudzosera mwoyo yavo and the kuvana, children fail to return their hearts to their fathers, vana vakatadza kudzosera mwoyo yavo lest kumadzibaba, I will smite the land with a curse. ndicharova nyika iyi nekutukwa, I will smite the earth with a curse. ndicharova nyika nekutukwa. Hallelujah. And now we have got the most rebellious generation, Mazuva ano tine rudzi which is disobedient to their parents. rusingateereri, Hallelujah. vana vasingateereri. We have got fathers who are rejecting their children. Tine madzibaba ari kuramba vana. We have got mothers who are in a tight corner on how to balance the family. Tine ana amai vari panguva yakaoma kuti vogadzirisa sei zvinhu mumhuri. The fathers are doing what they are doing. Madzibaba ari kuita zvavari The kuita, children are doing what they are doing. vana vari kuita zvavari kuita. Hallelujah.
Hallelujah. The ministry of John the Baptist Ushumiri wa Johani to Mbhabhatidzi prepare the coming of the Lord. kugadzirira kuuya kwaShe. Preparedness is all about when the family is prepared. Kugadzirira kunge mhuri There is dzagadzirirwa. never enough preparation of the coming of Jesus. Hapana kugadzirirwa kwakakwana When families are distorted, kana mhuri dzisina kugadziriswa. Jesus, God, Jesu naMwari He is not pleased. havasi kufara You alone going to heaven. kuti iwe wega uende kudenga, Then your families are in hell. mhuri dzedu dziri kugehena. There is little of joy in that. Pane mufaro mushoma pane There chinhu are ichocho. preparedness for the day of the Lord. When we're talking, kana It titaura has- pamusoro pekugadzirira pazuva raShe, It has to be family centered. unofanira kunge zvakatenderedzwa When pamhuri. families are being redeemed from the earth, Kana mhuri dzichisunungurwa kubva, if there is no family redemption from the earth, kana pasina kudzikunurwa kwemhuri, there wasn't enough preparation of the church. hapana kugadzirwa kwakakwana pakereke. Hallelujah. Hallelujah. The coming of the Lord, the preparedness of the coming of the Lord Kugadziriswa kwekuuya kwaShe has to be family centered. kunofanira kunge kwakatenderedzwa pamhuri. Hallelujah. Hallelujah. That's the ministry of John the Baptist. Ndiwo wakanga uri ushumiri hwaJohani Mbhabhatidzi. In my own thinking, Mukufunga kwangu ini why John the Baptist was being called the greatest of prophets. kuti sei Johani Mbhabhatidzi ainzi mukuru pamaprofita ose. Yes, John the Baptist was killed, Hongu Johani Mbhabhatidzi akaurayiwa. and they thought it was done. Ndobva vafunga kuti zvapera. Jesus Christ came. Jesu Kristu ndobva vauya. His ministry, John the Baptist ministry, it died when Jesus came. Ushumiri hwaJohani Mbhabhatidzi ndobva wangoti mbombo pakauya Kristu Jesu. But if you look at these scriptures closely, Ukatarisa magwaro aya the zvakadzama, ministry of John the Baptist ushumiri hwaJohani Mbhabhatidzi coexists with the plan of salvation hunovapo neplani neurongwa hwaMwari hworuponeso right to this day, kusvika pazuva rino, to the restoration of families. kusvika pakudzoreredzwa The kwemhuri. hearts have to be returned. Mwoyo inofanira kudzoreredzwa, Sanity has to return to our homes. runyararo runofanira kudzoswa mumhuri Now our dzedu. homes, they act like brothels, they act like hotels, Mhuri dzedu mazuva ano dzaakuita kunge kunogara pfambi, they act like lodges. dzaakuita kunge We go maloji. home to sleep, Tinoenda kumba kunorara, we go home to eat. tinoenda kumba kunodya. There's no family integration, there's no family set up which is iri kunyatsooneka pamhuri dzedu. Hakuna kuumbwa kwemhuri kunobatika We are kuripo. just living individually, doing what we are doing. Munhu wese mumhuri ari kungorarama achiita There is no zvaanoita. thorough fellowships in our homes. Hakuna kuyanana mumhuri. But the coming of the Lord has to be with the preparedness of the home to meet the Lord. Kuuya kwaKristu, kuuya kwaShe kunofanira kunge kwakaumbwa pamhuri yakagadzirwa kuti isangane And to naShe. a greater extent, Pakusvika pachidanho chikuru, I throw this thing at the feet of the fathers. ndinopa mhosva kumadzibaba. Hallelujah. We have neglected and deserted their places in the family. Nekuti madzibaba asiya nzvimbo dzavo mumhuri. Hallelujah. Hallelujah. The statistics which are even in prisons, Tsvakiridzo yakaitwa kumajeri it shows that even the children who are in prison, zvinoratidza kuti kunyange vana vari they have kumajeri got more contact with their mothers vakanga vachiyanana zvakanyanya nanamai vavo than their fathers. kupfuura zvavanoita nemadzibaba avo. It seems as if fathers have got this cold heart. Zvinoita kunge madzibaba ane mwoyo yakaoma yakatonhora Hallelujah to their children. kune vana vavo. That's why it's easy. Ndokusaka zviri nyore. The father can choose not to pay the school fees for his children. Baba vanogona kusarudza kuti vasabhadhare mari yechikoro kuye mwana wavo. And you see the mother toiling, Ndopaunoona amai vachishingaira, selling things, selling little stuffs, vachitengesa zvinhu so that the children can go to school. kuti vana vaende kuchikoro. Hallelujah. Hallelujah. There seems to be a gap between the fathers and the children. Panoita kunge pane You mukaha can pakati pana testify baba that children nanamai. can say we can relate with our mother better than our fathers. Tinokwanisa kupa umboo chapupu chekuti tinoreyanana nanamai kupfuura nanababa zvakanyanya. Hallelujah. Hallelujah. I will tell mom what Tinoudza I want, amai but not father. kwete baba. Hallelujah. Hallelujah.
But now the ministry of John the Baptist, asi zvino ushumiri hwajohani mubhabhatidzi it is to bridge that gap between the fathers. inofanira kuti adzoreredze mwoyo yemadzibaba kuvana. Hallelujah. Ipapo pakagadzirisika. And when that is corrected, We are going to have blessed homes. tinova nemhuri dzakaropafadzwa. Failure to do this, Tikatadza kuita izvi, lest I will strike the earth with a curse. ticharova nyika The nekutukwa. problems we have today, Matambudziko atinawo it is mazuva ano because there is no link between the children and the fathers. zviri kuratidza kuti hapana kuyanana pakati The pana baba children are navana. lacking parental control. Vana vari kushaya kukudzwa kwababa. The children are now disobedient to their fathers, to their parents. Vana havachateereri vabereki vavo. It's high time that sanity is brought back to our homes. Yasvika nguva yekuti runyararo That rudzoredzwe the mumhuri. spirit of Elijah can move back our homes again. Mweya waEriya ufambe mumhuri dzedu zvekare, That we may have proper homes. kuti tive nemhuri kwadzo. That's what God wants. Ndizvo zviri kudiwa naMwari. Hallelujah. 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 John the Baptist's ministry Ushumiri hwaJohani mubhabhatidzi is the restoration of family. ndewekudzoreredzwa kwemhuri. Hallelujah. Hallelujah. I've spoken of the warning which is there in the book of Malachi. Ndataura pamusoro peyambiro iripo mubhuku raMaraki. Upon failure to heed this message, Apo kana vanhu vatadza kuteerera shoko iri, that the hearts have to be returned to children, kuti mwoyo yana baba inofanira kudzoreredzwa kuvana, and the hearts of children be returned back to their fathers. nemwoyo yevana ichidzoreredzwa kune madzibaba. Why is it so? Sei zvichidaro? Before there was a church, Pasati pave nekereke, before there was a home, before there was a nation, pasati pave nenyika, before there was a kingdom, pasati pave before neumambo, there was a school, pasati pave nechikoro, before there was Sunday school, pasati pave there was a nekereke, home. pakanga paine mhuri. Hallelujah. Parents, Vabereki, I urge you today, ndinokukumbirisai muzuva ranhasi take control of your homes, kuti munge muine kubata pavana venyu, to Pamuri control dzenyu. the spiritual atmosphere in your homes. kuti munge muchibata zvemweya zvemumhuri menyu. Hallelujah. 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 God has to be talked about more at home. Mwari vanofanira kutaurwa pamusoro pavo zvakanyanya kudzimba, More than it can be done at church. kupfuura zvazvinoitwa kuno kukereke. Children must know of God at home Vana vanofanira kuziva Mwari kudzimba, more than they can be taught at Sunday school. kupfuura zvavanodzidziswa kuSunday school. Hallelujah. But now Asi zvino we see parents tinoona vabereki neglecting that, vachisiya vana vavo, vachisiya go to the Sunday school, vachingosundira vana vavo kuSunday school. go to church Ngoendai kukereke, in the hope, kudzimba, paine tarisiro that they will be taught about God. kuti vachadzidziswa nezvaMwari There. ikoko kuSunday school. But what about the home? Asi kokumba kwaita sei? The Bible says Bhaibheri rinoti in Deuteronomy, kuna Deuteronomy, Hansi, this book, the words of this book, mazwi ebhuku iri, mashoko you ebhuku shall iri teach them to your children muchavadzidzisa kuvana vako whilst you are sitting down, pamunenge makagara, whilst you are walking. pamunenge muchifamba. Hallelujah. It must be a daily thing, Zvinofanira kunge zviri zvinhu which is the zvezuva nezuva. responsibility of the parents Rinova riri basa to revabereki teach their children the way of the Lord. kuti vadzidzise vana vavo shoko raMwari. Hallelujah. I love the man Job. Ndinofarira murume anonzi Jobho. He took precautions. Ainge aikatarisa, He didn't take his parenting lightly. akanga asingatore basa rake rekukudza vana vake zinyekenyeke. Hallelujah. We read in the book of Job chapter 1 verse 5. Tikaverenga bhuku raJobho chapter 1, Before Job had even known that his children has sinned, Jobho asati atomboziva kuti vana ava vachatata, he would make sacrifices for them, aipa zvipiriso that perhaps they sinned against the Lord. kuti pamwe vachatadzira Mwari. He was the leader Akanga ari mutungamiri, in leading his children aitungamira vana the vake way of the Lord. munzira dzashe. Parents,
vabereki, ndinokukurudzirai nhasi, I urge you today take your parenting responsibility seriously, kuti torai basa renyu rekukudza vana, that you lead your children in the ways of the Lord. kuti mudzidzise vana venyu munzira dzashe. The Bible even says, train a child in his way whilst he is young, Bhaibheri rinobva rataura kuti dzidzisa mwana munzira dzanofanira kufamba so that nadzo when he grow old, he will not depart from it. kuti kana achizenge akura It is not the haazobvipadziri. responsibility of the church. Haisi basa rekereke kuti Coming ikudze to vanhu. church is a bonus for you parents. Kuuya kukereke ibhonasiwo imbasera, It's surplus. imbasera. The primary thing of the children to learn about God is the home. Kwekutanga vana kwavanofanira kudzidza pamusoro paMwari kumba, Not the Sunday school. kwete kusunday school. God has to be real at home Mwari vanofanira kubatika as kumba, the children learn from their parents. vana vanofanira kudzidza kubva kuvabereki. That's why we come here to church Ndokusaka tichiuya kuno and we kukereke seem lost. And at times we seem lost. tobva taita kunge takarasika, We seem that we are doing something which is strange. tobva taita kunge tiri kuita zvimwe zvinhu At times it is zvisinganzwisisiki. evident that we are doing something we are not used to. Dzimwe nguva tinobva zvinobva zvatooneka kuti tiri kuita zvinhu zvatisina kujaira. God has to be more at home. Mwari vanofanira kuoneka kumba. Hallelujah. It's high time that parents will take serious the upbringing of the children. Yasvika nguva yekuti vabereki vanofanira kutora basa rekukudza vana nemwoyo yose. Home is where parents nurture their children. Kumba ndiko vabereki kwavanoumba vana vavo. Home is where husbands and wives submit to one another. Kumba ndiko uko murume nemudzimai vanopanana nzvimbo yavo. Home is where children obey their parents. Kumba ndiko uko vana vanoteerera vabereki vavo. The testimony of children Chapupu chevana should be more at home than at church. chinofanira kuonekwa zvakanyanya kumba pane kukereke. Parents testifying about their children. Vabereki vachipa zvapupu nezvinhu nekuda This kwevana child vavo walks in the way of the Lord. kuti mwana uyu anofamba munzira dzashe. Scriptures must be memorized at home. Magwaro anofanira kumemoraidzwa While we kudzimba. eat breakfast, Tichidya kudya kususura kwamangwanani, whilst we are dining in the evening, patinenge tichidya ususu hwemanheru, not at church. kwete Yes, kukereke, at church, hongu kukereke, but more at home. asi zvakanyanya kudzimba. And it seems as if maybe it is unrealistic. Zvinobva zvaita kunge zvisingaitike, But that's what God wants. asi ndizvo zvinodiwa naMwari, Godly homes. kuti tinge tiine dzimba dzakaumbwa pana Mwari. Hallelujah. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Now to Deuteronomy chapter 11. We want us to verse read 18 to 20. Deuteronomy chapter 11. Verse 18 to 20. Deuteronomy chapter 11, verse 18 to 20. naizvozvo munofanira kuchengeta mashoko angu awa mumwoyo yenyu nomumweya wenyu. Munofanira kuasungira pamaoko enyu chive chiratidzo, uye anofanira kuva rundanyara pakati pemeso enyu. Uye munofanira kuadzidzisa vana venyu, muchitaurirana pamusoro pawo, kana iwe ugere paimba yako, kana uchifamba panzira, kana uchivata pasi, uye kana uchimuka. Unofanira kuanyora pamagwatidziro emikova yeimba yako napamasuo ako. Hallelujah. Before you sit, can you read for us Samuel chapter 2, verse 21. Samuel chapter 2, verse 21. First, Samuel. First Samuel chapter 2, verse 21.
zvino munopunhurireiko chibayiro changu nechipiriso changu zvandakarayira mumba mangu, mukakudza vanakomana venyu? Kukundeni mukazvikodza nezvipiriso zvakanakisa zvavanhu vangu vaIsraeri here? Hallelujah. Haleluya. You read in the book of Deuteronomy when the Lord says that you shall teach these children. Taverenga mubhuku raDeuteronomy Mwari vachitaura kuti ufanira kudzidzisa vana Literally, whenever possible. pese pese pazvinenge zvichikwanisika. We read in the book of Samuel. Taverenga kubhuku raSamueri wekutanga. It is the story about Eli. Iyi nhau yemuprista Eli Hallelujah. Who had a parental weakness. akanga aine zvinhu zvakanga zvisina kugadzirisika pakukudza vana vake kwaiita. Hallelujah. The scripture that we have read, the Bible says, God says, we have honored your children much more than we have honored you. Pamagwana taverenga Mwari vakutaura kuti hanzi wakakudza vana vako kudarika kukudza kwawandiita. We read, if we read the first chapters of First Samuel, Tikaverenga machapta ekutanga ebhuku raSamueri wekutanga we learn of the deeds of the children of Eli. tinodzidza pamusoro pemabasa evana vaEri, Nonyangadza zvavaita pamberi paMwari. the abominations that they did before the Lord. And Eli did not take his responsibility to reprimand the children. Eli haana kutora basa rake rekuti atsiure vana vake. Hallelujah. Haleluya. And now God is addressing Eli that you have honored, you have failed to parent these children, you have failed to lead these children in the way of the Lord. Apa Mwari vari kutaura kuna Eri kuti watadza kuti undikudze ini wakatadza basa rako rekuti urayire vana vako. Now, I have rejected your ministry, I have rejected you. Iko zvino ndaramba ushumiri hwako. Hallelujah. Haleluya. That's why Samuel was brought up. Ndokusaka Samueri akabva asimudzwa. Hallelujah. Haleluya. We see the failure of Eli in terms of his children's upbringing. Tinoona kutadza kwaEri maringe nekukudzwa kwevana vake. And now, ndambotaura before ndikati, not correcting your children in the way of the Lord. As I have said before, kuti tikatadza kudzidzisa vana vedu It's more like honoring them. zvakafanana nekuvakudza. When you see your children doing wrong things Ukaona mwana wako achiita zvakaipa, and you pat them on the back, wobva wavarova kumusana, you turn a blind eye wobva wataritsa as kuti if you are not seeing that your children are wild. sekunge usiri kuona kuti mwana wako ari kuita zvakaipa, And now you say maybe it is this generation. wobva wangoti ndio mararamiro ari kuitwa mazuva ano. It's parental failure. Kutadza kukudza vana It's the responsibility of the parents ibasa remubereki to see that their children are being brought up well. kuti aone kuti vana vake vari kukudzwa zvamazviro It's kwazvo not munzira about dzacho. the school. Haisi basa rezvikoro. Many parents, we pay school fees for our children. Vabereki vazhinji tinongobhadhara mari yechikoro. And at times we ask, Pane dzimwe nguva tovakabvunza is it a Christian school? kuti chikoro ichi ndechevakristu here. Then we send our children there Tobva taendesa vana vedu at ikoko the age of 6 years. vanhu vaine makore And we hope that matanhatu. at the age of 18, Tobva tatarisira kuti pavanozosvitsa makore they 18 are back from school, vadzoka kubva kuchikoro, saved, vatendeuka, sanctified, vanatswa, being full of the Holy Spirit. vakazadzwa namweya We are mutsvene. taking our parental duties to some people. Tiri kupa basa redu kune vamwe vanhu. We hope that the schools will nurture our children in the right way. Tobva tati chikoro ndo chichaumba vana vedu munzira kwadzo. Yes, we in the hope that the pastors preaching here will nurture our children in the right way. Tinotarisira kuti mafundisi ari kuparidza pano vachakudza The vana first vedu. pastor of the children is the parents. Basa rekutanga pakukudzwa kwevana It is the responsibility of the parents to see that the children, in all they need, ibasa remubereki kuona kuti vana pane zvese their zvavanoda, spiritual level. kuti pane zvemweya. It's not about paying school fees, it's not about buying food. Nawo haisi pakubhadhara It's mari about the yechikoro kana total pakutenga, being. asi iri What paunako about your hwemwana kwose, salvation, my son? kuti ruponeso rwemwana wangu, What about your salvation, my daughter? kuti ruponeso ukuru rwemwana wangu musikana uyu. Hallelujah. Ngatisiyane netsika yekuti vana vedu tinoendesa kuchikoro We should desist from this and habit of that they sending our and children that to school, they become better beings.
kuti vazoita vanhu vari nani being taught by someone. vachidzidziswa nevamwe vanhu. What about us? Ko isusu Titakapiwa responsibility naMwari we are given the responsibility by God that you are a father, kuti uri baba, that you are a mother. kuti uri amai, See to it that these children is well. zvione kuti vana ava zvinhu zvavo zvose The zvakanaka, things pertaining to the flesh, kuti pazvinhu zvose zviri pamuringe nenyama, much more the things pertaining to the spirit. zvikuru sei pazvinhu zviri paringe nemweya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Auditory is one of the most dysfunctional families in the Bible. We want to look at one of the most dysfunctional family yakanga isina kurongeka mubhaibheri. Hallelujah. It is the family of Jacob. Yakanga iri mhuri yaJakobho. Hallelujah. We read in the Genesis chapter 34. Tikavereka kuna Genesis chapter 34. Let us go to the book of Genesis. Ngatiendei kubhuku raGenesis. Before you read, Vasati vavereka. the story that you want to learn from the book of Genesis, Nhau yatinoda kudzidza pamusoro payo kubva kubhuku raGenesis. it spans from Genesis chapter 28 Inotangira kuna Genesis chapter to 28 Genesis chapter 35. kusvika kuna Genesis chapter 35. We see the man Jacob. Tinoona murume anonzi Jakobho He grew up in a family of bitterness. akakura mumhuri yakanga ine After kuvava mari. entering into a sibling rivalry with his brother Esau, Asvika pakuvengana nemukoma wake Esau. we know about the birthright stories. Tinoziva panhau iri maringe nebirthright. We know about the blessing which was stolen. Tinoziva pamusoro peropafadzo yakabiwa naJakobho, That his brother Esau was so bitter. kuti mukoma wake Jakobho, mukoma wake Esau akanga ine kuvava maari. And he said to himself, Ndobva ati kwaari, I will kill Jacob ndichauraya Jakobho when Isaac is passed away. kana baba vedu Isaac vafa. Hallelujah. His life was in chaos. Upenyu hwake hwakanga huzere nyonganyonga. We learn of Jacob now fleeing Tinodzidza pamusoro paJakobho achitiza, from his brother Esau, achitiza mukoma wake Esau, going to Haran, achienda kuHarani to Laban, his uncle. kuna Labhani sekuru vake. Hallelujah. And there in Haran, Ari ikoko kuHarani, the things did not go well with him again. zvinhu hazvina kumufambira zvakanaka zvekare. Whilst he worked 7 years for Rachel, Ashanda makore manomwe kuti apiwe Rachel, he was given Leah. ndokubva apiwa Ria. And he was said to work for another 7 years for Rachel. Ndokubva anzi ashande mamwe makore manomwe kuti awane Rachel. He's about there. Achigara ikoko Yes, he became wealthy, akava neupfumi, but he wasn't settled enough. asi haana kuva nekugadzikana. We see him now fleeing again from his uncle Laban. Tinomuona akutiza sekuru ake He zvekare. is pursued by Laban, Ndokubva atanga kutandaniswa naLabhani. and they made in whatever they made a treaty. Ndokubva vaita chibvumirano chavakaita. Hallelujah. But now we want to read Asi ko zvinotoda kuverenga. when he fled from Laban. Paakatiza kuna Labhani, He went ndokubva aenda, to this place called Shechem. ndokubva asvika panzvimbo inonzi Shekemu. And there in chapter 35, Pachapter 35 his daughter Dinah, tinobva taona his daughter, tinobva taona mwana wake musikana being raped. achibatwa chibharo. Hallelujah. And his children, Tinobva taona vana vake vakomana, particularly Simeon and Levi, takanangana naSimeoni naLevhi, they slew a whole city of men ndobva vauraya guta rose revarume after conniving pavakange vavawirirana navo to get them to be circumcised. kuti vange vachecheudzwe. And in their moment of weakness, munguva yavo yekushayiwa simba, that they killed them. ndobva vakavauraya. And they slew a whole city of men. Ndobva vauraya varume vose vakanga vari They muguta said to iroro. themselves, should they treat our
sister as a harlot. ndobva vati hanzvadzi yedu aitambwe iyoyo. At this incident, Panguva iyo Jacob was terrorized, jakobho akashayiwa simba, and he said to his children, Simeon and Levi, ndobva ati kuvana vake simeoni you naLevi, have brought trouble on me. maunza matambudziko pamusoro Now pangu. these Canaanites will kill us. vakenani ava vachatiuraya, Our men being few in number, varume vedu vari vashoma, they will gather and attack us. vachaungana vagotiparadza. Hallelujah. Let us read Genesis chapter 34, verse 30. Ipapo Jakobho akati kuna Simeoni naRevhi, manditorera mufaro zvamandinhuhwisa pakati pavanhu vanogara munyika ino, pakati pavaKenani navaPerezi. Ini zvandina vanhu vashoma, vachandiunganira vakandiuraya, ndichaparadzwa ini naveimba yangu. Hallelujah. Haleluya. We have talked about Jacob coming from his land, fleeing from Esau. Tataura pamusoro paJakobho achibva kunyika yake achitiza He Esau. went to Haran to Laban. Ndobva aenda kuHarani kuna Labhani. He comes back from Laban, fleeing from Laban. Ndobva abva zvekare akutiza Labhani. And now he comes to a place called Shechem. Ndobva asvika panzvimbo inonzi Shekemu. Yes, it was the place of the Canaanites, the promised land. It was part of the promised land. Yakanga iri nzvimbo yaisanganisira nzvimbo iyo yakanga yapikirwa naMwari. Now his children again, Vana vake zvekare they brought trouble on him. ndobva vaunza matambudziko pamusoro pake, That the Canaanites now, they were planning to attack him. nekuti vaKenani vakanga vakuronga kuti vange vanoarwisa. The trouble he had with his brother Esau, Matambudziko aya akaita nemukoma wake it Esau, was now the trouble with his children. yakanga ari matambudziko akange nawo nevana vake. We read there, Jacob saying, "You've brought trouble on me." Tinoverenge pamwe Jakobho achiti maunza matambudziko pamusoro pangu. It was now a family in chaos. Yakanga yave nyonga mumhuri. Zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Things were not right in the family. Jacob had nowhere to go. Jakobho akanga asina kwekuenda. Kuna Labani akabva achitiza. He ran away from Laban. Kuna Esau zvanga zvisina kumira zvakanaka. Ndo zvavo vanga vayanana. And things were not right also with his But you brother cannot Esau. stay with someone who you don't know what he thinks of you now. Asi haungakwanisa kugara nemunhu wausiri kuziva kuti ari kufungei. He said, "I will go to Shechem." Ndobva ati ndiri kuenda kuShekemu. And now at Shechem again, PaShekemu ipapo things become a total mess. zvinhu ndobva zvaita manyama amire nerongo. Jacob was terrified. Jakobho akava He was nekutya, terrorized. akava He didn't know where to go now. haakanga asingazive kuti oenda kupi. Hallelujah. Now we read Genesis chapter 35. Toverenga kuna Genesis chapter 35. Right at the point of chaos. Panguva iyoyo yenyonga-nyonga, Right at the point when things are not well. panguva iyoyo zvinhu zvisina kumira When the zvakanaka, family is in disintegration. mhuri iri mumubhonga In mupopoto, the middle of a family crisis. panguva yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumhuri. Genesis chapter 35 verse 1. Genesis chapter 35 verse ya 1. Then God. Tobva panzi zvino Mwari. Hallelujah. Those out dead I know that our families, in one way or the other. neimwe nzira kana kuti neimwe, Maybe our personal life. even muupenyu hwedu Anaumira zvakanaka. they are not right. Hallelujah. Right in the middle of that crisis, that mess. Panguva iyoyo zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Genesis chapter 35 verse 1. Genesis chapter 35 verse 1. Then God. Zvino Mwari. Hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah. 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 Let us read chapter 35 verse 1. Ngativerengei Genesis 35 verse 1 So that we understand. kuti tikwanise kunzwisisa. Zvino Mwari wakati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari aritaripo, iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Hallelujah. Now, at this place called Shechem, Zvino panzvimbo iyi inonzi Shekemu, God says to Jacob, Mwari vanoti kuna Jakobho, "Arise and go to Bethel." simuka uende Bheteri. At this point, this statement doesn't seem like much.
panguva iyi kutaura uko hakuitengeti nezvakanyanya, But that's where the whole story revolves. asi ndipo pane nyaya yose. In Genesis chapter 28, Muna Genesis chapter when 28, Jacob was fleeing from Esau, apo Jakobho aitiza Esau he met God. akasangana naMwari. We know the story. Tinoziva nyaya iyi. When he saw the angels descending and ascending, Paakaona ngirozi dzichikwira nekudzika, and God promised him Mwari ndobva vamuvimbisa that I will be with you kuti ndichava newe wherever you go. pese kwaunoenda. Hallelujah. And Jacob made a vow to the Lord. Jakobho ndobva aita If chipikirwa the kuna Lord Mwari you keep me, kuti kana Mwari vakandichengetedza I will return to this place. ndichadzoka kunzvimbo ino. Hallelujah. And the place previously was called Luz. Nzvimbo iyi kumashure yainzi Luz. And after meeting God, Asangana naMwari, Jacob named the place Bethel. Jakobho akabva ati timidza nzvimbo iyi sekuti Bethel, Bheteri. which means the house of God. Bheteri zvichireva kuti imba yaMwari. And Jacob Zvino Jakobho, anopfuura pamberi achienda kuPaddan Aram. and he goes on to Paddan Aram. When he comes from Paddan Aram, When he comes, paanodzoka kubva ikoko, when things are not well with Laban, zvinhu zvisina kumira zvakanaka naLabhani he sekuru vake, didn't go to Bethel, haana kudzokera Bheteri, where he had made a vow to the Lord that I will return to this place. uko kwaakanga aita chivimbiso chekuti He ndichadzoka went to panzvimbo Shechem. ino. Akabva aenda Shekemu, But his blessing was at Bethel. asi ropafadzo yake ndeyemberi In the kuBheteri. middle of a family crisis, Munguva yekuti zvinhu zvisina kumira zvakanaka mumuviri, God showed up Mwari ndokubva vauya and said to Jacob, ndokubva vati kuna Jakobho, aren't you supposed to be in Bethel? hausi kufanira here kude uri What are kuBheteri? you doing here, Jacob? Uri kuitei pano Jakobho? Arise and go to Bethel Simuka uende Bheteri, and make an altar to the Lord. uende unogadzira aritari kuna Mwari. Hallelujah. At times in the journey Dzimwe nguva mukufamba kwedu with God, naMwari we get detoured. tinosangana nekuti tinoenda nenzira isiriyo. Takambofamba munzira dzinogadzirwa We have walked in this street and today, we see a sign tobva taona chinyorwa chakanyorwa chakanzi detour. chakanyorwa kuti pane detour, nzira Yakumbotena, yakumbonzvenga, wakubuda munzira. the road is going off course. Jacob detoured Jakobho akabuda munzira yake in the plan of God. paurongwa hwaMwari. You are supposed to be in Bethel, Unofanira kunge uri kuBheteri, but what are you doing at Shechem? asi uri kuitei pano paShekemu. The reason why things are not well with you Chikonzero zvinhu zvisina kumira zvakanaka is muupenyu hwako because you are in the wrong place. nekuti uri panzvimbo isiriyo. Yes, you are in the land of Canaan, Hongu uri munzvimbo yeKenani, in Shechem, paShekemu, but you are supposed to be at Bethel. asi unofanira kunge uri paBheteri. Yes, you are in the church, Hongu uri pakereke, you are in the land of God, uri but you are yaMwari, supposed to be at Bethel. asi hausi kufanira here unge uri Is it your kuBheteri. point of blessing? Ndiyo here nzvimbo yako yekuropafadzwa? The chaos in your life, Mgonga mupopoto iri the mumhuri, chaos in your family, mgonga mupopoto iri the mumhuri mako, disintegration in our families. nyonga yaitika mumhuri Are we medu. at Bethel? Tiri paBheteri Yes, here. you are in the land of Canaan, the Hongu promised land. hongu tiri yakabumbiswa, But are you at Bethel? asi uri paBheteri Your here, point of blessing. panzvimbo yekuropafadzwa I so kwako. believe Tinotenda kuti being in the church kana uri mukereke is good, kwakanaka, but maybe probably is not good enough. asi zvinofanira dzimwe nguva hakuna kunazizvo You are supposed to be doing something. unofanira kunge uchiita You are chimwe chinhu, supposed to be somewhere unofanira kunge uri pamwe at the panhu, point of blessing. panzvimbo yekuropafadzwa kwako. It's not that we have comfort just being in the church. Hazvisi kuti tinongowana But kuzorora Lord, mukereke, am I at a point of blessing? asi ndiri panzvimbo Am I at a yekuropafadzwa point kwangu where you here, can bless my family? tiri panzvimbo Am I inoropafadza at a mhuri point yangu where here, you can bless my life? tiri panzvimbo inoropafadza upenyu Now hwangu we here. see God saying to Jacob, Tinoona Mwari vachiti kuna Jakobho, arise and go to Bethel. simuka uende That's Bheteri, where your blessing is. ndiko kune ropafadzo yako. Hallelujah. Hallelujah. God can restore our family. Mwari vanofanira kudzoreredza mhuri yedu, mhuri dzedu. That's where my story is. Ndipo pane nhau yangu. Hallelujah. Verse 2. Verse 2, Read for us verse 2. 35 verse 2. Genesis 35 verse 2. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu,
zvinatsei mufuke dzimwe nguo. Hallelujah. Now we see the man Jacob zvino tiri kuona murume being wejakobho told that he must be in Bethel. achiudzwa kuti unofanira kunge uri kubheteri. He now puts his house in order. Anobva aita kuti mhuri yake ndi He says yakarongeka. that something is not right Anozviona kuti pane zvinhu zvisina about my kugadzirisa parenting. pakukudza kwandakaita vana vangu. And he said, Anobva ati read for us again chapter 2, tiverengere verse 2. zvekare vhesi 2. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari Wait pakati there. penyu. Wait there. Mira ipapo. Besides vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Remove the foreign gods that are What amongst do you you. sense here? Chii chamunoona apa? There were idols Pakanga paine in the zviumbwa house of Jacob. mumba He was the father, majakobho. Ndiye akanga ari baba, but there were idols asi vakanga muine in his zviumbwa home. mumba make. And we learn Tobva tadzidza kuti when Jacob was fleeing from Laban, Jakobho paaitiza that sekuru Rachel, vake his wife, took the idols of Laban. kuti mukadzi wake And Rachel at some akatora point, Jacob knew kuti pane imwe nguva Jakobho akaziva that there were idols in this house. kuti pane zviumbwa And zviri he kumhuri ino, didn't do anything about it. asi haana chaakaita. You see parents, Tinoona you vabereki, see things going wrong in our families, tinoona zvinhu zvichikanganisika mumhuri dzedu, but we don't do anything about asi it. hapana chatinoita pamusoro pazvo. For all this time, Panguva yese iyi there were idols in the house of Jacob. makanga muine vamwe vamwari mumba majakobho, But thank God, asi totenda Mwari Jacob finally mends up kuti Jakobho akabva sarudzo and he said, put away the idol. ndokubva ati ibvisai vadzimwari vose vari pakati penyu. An idol is anything that takes precedence above God. Chiumbwa chinhu chinotora fokasi yedu kubva pana Mwari, Something that we honor more than we do to God. chinhu chatinokwanisa kukudza kudarika zvatinoita Mwari. It may not be idols anobatika, They may not be tangible idols, but there can be some foremost idols in our homes. asi panokwanisa kunge paine dzimwe nzira dzezviumbwa mumhuri And dzedu. we know that if our children, Ipapo tinenge tichiziva kuti kana vana maybe vedu, even if our parents ourselves, kunyange tichiziva kuti isu sevabereki they are not following in the ways of the Lord enough, kuti hatisi kuteedzera nzira dzaShe somewhere, zvakanaka, somehow there's an idol. kuti pane chiumbwa chiripo. Hallelujah. Hallelujah. And Jacob says, Jakobho anobva ati put away the idols. bvisai zviumbwa zvese. Bvisai vamwari vose vedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Zvinatsei mufuke dzimwe nguo. Hallelujah. Zvinatsei mufuke dzimwe nguo. Sanctify yourself and put on new garments. Hallelujah. Putting off the old garment. Kana tichibvisa nguo dzekare, It's symbolism to putting off sin. zvinoratidza kubvisa chivi, Purify yourselves. tichizvinatsa. Hallelujah. Hallelujah. Put away the idol. Bvisai zviumbwa zvose, Rid of sin. bvisai chivi chose. Hallelujah. And the third thing, change your garments. Chinhu chechitatu, bvisai nguo dzenyu dzekare. Hallelujah. Hallelujah. Tutenda Mwari amazama. We thank God, brethren. Even what we learn from the book of Genesis upon the story of Jacob, Zvatinodzidza kubva kubhuku raGenesis pamusoro penhau yaJakobho, right in the middle of the chaos, mumvonga mupopoto yakanga iripo, God can still speak to him again. Mwari vakataura naye zvekare. Go to Bethel. Enda Bheteri. Hallelujah. And now, Zvino chapter 35, verse 9. pachapter 35 vhesi ya9. Ipapo Mwari akazviratidzazve kuna Jakobho pakubva kwake paDhani Aramu, akamuropafadza. Hallelujah. Haleluya. We see now God appearing to Jacob the third time. Tinoona Mwari vachizviratidza kuna Jakobho pechitatu. Hallelujah. And now Jacob, Mwari pavakataura naye this time around, When God had spoke to him, when he had gone back to Bethel, paakanga adzokera kuBheteri, he says, akati kwaari,
this is now El Bethel, abva ati nzvimbo yakunzi eri bheteri, which means God, the house of God, kunzi enda kuimba yamwari, which means God, the house of God. kunzi El Bethel, which means God, the house of God. kunzi mwari imba yamwari. Hallelujah. What Jacob is saying, Jakobho zvaari kutaura God has become more real to me. kuti mwari vazviratidza Yes, I was vakubatsika in the house kwandiri. of God, Hongu ndakanga ndiri muimba but I yamwari, have met God in the house of God. asi ndasangana namwari muimba Now yamwari. it is no longer just the house of God, Haichisiri imba yamwari, but it's now God, the house of God. asi mwari ndivo vaimba For yamwari. these 20 years I've been wandering, Pamakore makumi maviri andakanga having an ndichitenderera, unsettled life, having an unsettled life, ndisina upenyu having an hwakagadzikana, unsettled family. ndisina mhuri yakagadzikana. God has appeared to me again. Mwari vazviratidza kwandiri God has zvekare, become more real to me again. mwari vakubatsika kwandiri. Now this is no longer just the house of God, Iyi nzvimbo haisisiri imba but yamwari it's basi, now God, the house of God. asi yave mwari imba God has yamwari. become more real to me. Mwari vakubatsika God kwandiri, can become more real to our families. mwari vanokwanisa kubatsika kumhuri God dzedu, can become more real again in our life. mwari vanokwanisa kubatsika zvekare We are in the muupenyu church. hwedu. Kereke, We are in the church. kereke iripi? We are in the church. Tiri mukereke, God has to become real mwari vanofanira kubatsika while still in the church. tiri mukereke iri. Hallelujah. How was he blessed? Jakobho akaropafadzwa sei? Your name is now no longer called Jacob, Zita rako harichanzi Jakobho zvekare, now called Israel. asi richazonzi Israeri. When God changes someone a name, Kana mwari vakashandura zita remunhu, it speaks of a character change. panotiratidzwa kushanduka kwemaitiro emunhu. At times you don't need religion. Dzimwe nguva hatidi chitendero, At times you don't need information. padzimwe nguva hatidi kuziva, At times you come to church every Sunday being fed with information. dzimwe nguva tinongouya kukereke But tichimbopiwa, what you need is just a character change. asi dzimwe nguva tinongoda kushandurwa Your kwemukati. nature has to be changed. Munhu wemukati anofanira There is kushandurwa. something about your name Jacob Pane chimwe chinhu chiripo pazita which rekuti speaks Jakobho of your nature. rinotaura chimwe chinhu pamusoro pako. We have to change this name Tinofanira kuchinja zita so iri that your nature can be changed. kuti zvaunoita zvishanduke, That you can no longer be a deceiver. kuti usave munhu anonyengera. Jacob means someone who deceives. Jakobho zvinoreva munhu anonyengera, But now your name is now called Israel. asi zita rako richazonzi But Israeri. all that happened whilst not he was in Shechem. Asi zvese zvazvina kuitika ari But kushekemu, it happened whilst he went back to Bethel. asi zvakaitika paakadzokera kubheteri. Hallelujah. God could have blessed in Shechem, isn't it? Mwari vaikwanisa kumuropafadza ari kushekemu, But why Bethel? asi sei kubheteri? That's the question. Ndiwo mubvunzo uripo. There is a point of blessing. Pane nzvimbo yekuropafadzwa, It's not anywhere else that you can be blessed. hakusi kwese kwese kwaunokwanisa kuropafadzwa But uri, at the point of blessing, asi panzvimbo yekuropafadzwa kwako that's where I can rightly deal with you. ndo Mwari paanokwanisa kushanda newe. Hallelujah. And someone today has to go back to Bethel. Pane mumwe munhu anofanira kudzokera kubheteri That one can be blessed enough by the Lord. kuti akwanise kuropafadzwa zvamazviro kwazvo naMwari. Hallelujah. Hallelujah. Then someone asks me now, Mumwe munobva andibvunza pari zvino who is by Bethel? kuti bheteri yangu iripi? I have to go there. Yes, I've understood that. Ndofanira kudzokera ikoko, ndazvinzwisisa, But where is my Bethel? asi bheteri yangu iripi? Hallelujah. Because Bethel was a physical place. Nekuti bheteri yakanga iri nzvimbo yepano pasi inobatika, But I believe there is a spiritual Bethel. asi ndinotenda kuti pane bheteri yemumweya. Hallelujah. That's where we have to take our family. Ndiko kwatinofanira kutora mhuri dzedu tichienda nadzo, That we can have proper homes. kuti tikwanise kuva nemhuri dzakakwana, That we may take the initiatives of Job, kuti tikwanise kuita sezvakaitwa naJobho, taking full responsibility for our children. tichiva nebasa pamusoro pedu revana vedu, That we take precautions. kuti tinge tichiisa That we nzira, pray for our children. kuti tinamatire vana vedu, Not only pray for, kwete but to kuvanamatira, only pray with, but pray with. asi tichinamata navo, That we not only encourage our children to read the Bible, kwete kungokurudzira vana vedu kuverenga but shoko that we raMwari, see to it that they read the Bible. asi tione kuti variverenga, That we see to it that they read the Bible. kuti tione kuti variverenga shoko raMwari, That they follow the ways of the Lord. kuti vatevedzere nzira dzaMwari. We have to move in a family setup.
tinofanira kufamba semhuri pursuing God. tichitsvaka mwari. And it is the responsibility of the father, Uye iri ibasa remadzibaba mostly, kunyanya to lead the children to God. kuti vakwanise kuendesa vana kuna mwari. Ndambotanga ndikati Christianity, salvation is individualistic, yes, ndambotaura kuti ruponeso nderweduka but munhu, God wants a family. asi mwari vanoda mhuri. Jacob took his family, jakobho akaenda nemhuri yake all that he had. nezvese zvaakanga ainazvo, Akati, purify yourselves, and he said rid of the idols that bvisai you have. zvimwari zvese zviri pakati penyu. Hallelujah. We want to read John tinoda kuverenga kuna johani chapter 1. johani chapter 1. Verse 9. ichi chaiva chiedza chazvokwadi chinovhenekera munhu mumwe nomumwe pakusvika kwacho panyika. Let me read a bit. John chapter 1, verse 49. Verse 49. Natanieri akamupindura akati, Rabhi, ndimi mwanakomana waMwari, ndimi Ishe waIsraeri. Kureka mberi. Jesu akapindura akati kwaari, unotenda iwe, nokuti ndakati kwauri, ndakakuona munyasi momuonde here, uchazoona zvikuru kuna izvozvo. Akati kwaari, zvirokwazvo zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokuburukira pamusoro pomwanakomana womunhu. Hallelujah. Amen. Now we read in the book of John, tinoverenga zvino mubhuku rajohani chapter 1. chapter 1. Jesus saw Philip jesu vanoona filipi and he said to him, follow me. ndobva vati nditevere. Hallelujah. Amen. Later, pakare pane chinguva Philip saw Nathanael. filipi ndobva aona natanieri, Chikanzi Nathanael, Nathanael, and he said nathaniel, we have found him. tamuwana, Uyo aitaurwa in the law of Moses, whom the scripture said in the law of Moses, even the prophets. kunyangwe navaprofita. Hallelujah. And Philip takes Nathanael to Jesus. filipi ndobva atora nathaniel ndobva aenda naye kuna jesu. And when Nathanael was coming, nathaniel achiuya, and Jesus said, jesu ndobva vati, an Israelite indeed, honai muisraeri wemazviro kwazvo, in whom there is no guile. umo asina kuipa maari. Hallelujah. And Nathanael said, nathanieri ndobva ati, zvamazviro kwazvo, verily ndimi Mwari, ndimi mwanakomana waMwari. you are the son of God. Hallelujah. Amen. And Jesus said, jesu ndobva vati, because I say to you that I saw you whilst you were sitting under the fig tree, nekuti ndati ndakuona pawanga wakagara pasi pemuonde, and now you say that indeed I'm the son of God. ndizvo here zvakupa kuti uti ndiri mwanakomana wamwari. Zvidiki-diki. These are small things. But from now on, asi kubva pai zvino you see angels uchaona ngirozi dzichikwira nekudzika descending and ascending pamwanakomana waMwari. upon the son of man. Hallelujah. Wait a minute. mirai chinguva, Where else do we read about this? tekupi kumwe kwatinoverenga pamusoro pezvi? In the book of Genesis chapter 28, kana bhuku kuna genesis chapter 28, when Jacob was fleeing from Esau, jakobho achitiza mukoma wake esau, that angels were descending and ascending. hanzi ngirozi dzaikwira nekudzika. And now Jesus iko zvino jesu is saying, Nathanael, vari kuti nathanieri, you will see the angels ascending and descending uchaona ngirozi dzichikwira nekudzika upon the Son of Man. pamusoro pemwanakomana wamwari. What is the scripture saying? magwaro ari kuti chii? Nathanael, you know the scriptures.
natanieri unoziva You know magwara how Bethel blessed was. unoziva kuti bheteri yakanga yakaropafadzwa But sei now I am your new Bethel. asi iko zvino ndini bheteri yenyu itsva I'm now your new Bethel. ndini bheteri yenyu It's no itsva longer about the physical location of Bethel. hazvisisiri pabheteri yekare But I am now your new Bethel. ndini bheteri yenyu You itsva see the angels upon the Son of Man. uchaona ngirozi pamusoro I am pemwanakomana the house wamwari of God. ndini imba yamwari That we may take our families again to Bethel. kuti titore mhuri dzedu That we kubheteri may take our families again to Jesus. kuti titore mhuri dzedu kuna kristu That we jesu may have proper homes which are being brought up in the fear of the Lord. kuti tive nemhuri dzakakwana dzakavakwa That this pakutya mwari integration in our families may be put to an end. kuti mbombombombodzo nyonganyonga iri mhuri yedu iswe kumagumo When the children are being disobedient kuti panguva iyo vana vasiri to the kuteerera instruction of their parents, kurayira kwevabereki vavo when the parents have got no heart for the children, apo vabereki vasina mwoyo nevana a vavo house is built by money. imba yakavakwa mhuri dzakavakwa nemari A house, the structure is built by money. imba inovakwa nemari The house is built by brick, cement, and all the stuff that you can put in. imba inovakwa nezvidhina nesimendi nezvimwe zviripo But a home is built by hearts. asi mhuri inovakwa nemwoyo You can have a house, unokwanisa kuva nemba but fail to have a home. asi haukwanise kuva A nemhuri home is all about the identity of a house. mhuri haisi kuti imba yakavakwa sei It's not about the structure, haisi kunaka but kweimba it's all about the hearts which are within the house, asi zviri mhuri iri pamusoro which pemwoyo iri constitute a mudzimba home. kuti ine ichinzi mhuri Hallelujah. Ndambotaura before ndikati home, that's where fathers and that's where husband and wife submit to one another I've said before kuti mumba ndimo umo in madzimai the fear of the Lord. mudzimai nemurume vanofanana nzvimbo yavo mukutya mwari Hallelujah. And going through this teaching, tichienda mudzidziso iyi hallelujah. Fatherhood is the foundation of God. ubaba ndiwo pane Mwari- mweyo dzamwari Mwari ndi baba vedu ndizvo. God is our father right And in our homes, mumhuri dzedu the structure, especially of the father, mamiriro akaita dzimba has to be evident in our homes. unofanira kuonekwa mumhuri A father has to be a father. baba vanofanira kuva A baba father has to be a leader. baba vanofanira kuva mutungamiriri Hallelujah. A father must not just see things and wangosiya zvakadaro. baba havafaniri kungoti vangoona zvinhu and leave it like that We saw what Jacob did. taona zvakaitwa najakobho There were idols in his house makanga muine and zviumbwa he muimba didn't do make anything about it. asi haana chaakaita pamusoro pazvo Hallelujah. Home is where husband and wife submit to one another mumhuri in ndimo the fear of the Lord. murume nemudzimai Home pavanopanana is nzvimbo where dzavo children obey their parents. mumhuri ndimo vana And what mavanoteerera all baba vavo this leads us, what all this leads us zvinhu zvese zvinoti for uita us kupi to have proper homes. kuti tinge tiine mhuri It dzakakwana is rightly said in the teachings of Paul zvinonyatsotaurwa mudzidziso dzapauro that men that should love your wives, kuti varume idai madzimai enyu wives that should submit to your husband, madzimai zviisei pasi pevarume that venyu children you listen, you be kuti obedient to your vana parents. teererai vabereki venyu Unless we have those rules in the home, kana tisina izvozvo mumhuri dzedu we can never have the homes, the families which are prepared for the Lord. hatikwanise kuva nemhuri dzakagadzirwa kuuya kwasho You cannot love the Lord whilst you don't love your wife. haukwanise kuda mwari usingade mudzimai You wako cannot purport to love God whilst you don't submit to your husband. haukwanise kuti ndinoda mwari usingazviise pasi pemurume You wako cannot say you love God whilst you disobey your parents. haukwanise kuti ndinoda mwari The usingateerera Bible vabereki vako rightly says that this is the commandment, the promise, bhaibheri rinoti ndicho chipikirwa that you live long in the land, kuti ukwanise kurarama that mazuva you obey akawanda your parents. kuti uteerere vabereki vako The Bible is clear about the family structure. bhaibheri rinobudisa pachena This pamusoro is the pamamiriro ministry emhuri which I believe the ministry of John the Baptist, ndiwo ushumiri hwajohani mubhabhatidzwa ndinotenda bringing love, bringing godliness to our homes. kuti achiunza rudo muumwari kudzimba dzedu Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, bhaibheri rinoti at times, unrealistic.
sometimes these things may be unrealistic zvotonge And zvisingabatike. someone will be saying, Mumwe munhu anenge achiti yes, you are saying about love, hongu uri kutaura pamusoro perudo, but my wife is unlovable. Adike. mudzimai wangu haadike. Yes, you are talking about submitting, Uri kutaura pamusoro pekuzviisa pasi but pemurume that wangu. man, no. Murume iyeye kwete, He beats me up every day. anondirova zuva nezuva. Aite. He is not right. Hallelujah. And we go about, wekwangu no. And we are just going about, But the it's Bible unachievable speaks with me. of the women of old. Bhaibheri rinotaura pamusoro pemadzimai And ekare, it quotes Sarah. robva rataura pamusoro pasara. Hanzi akadaidza murume wake Abraham kuti Lord. He called his husband Abraham achiti shewe. And you can imagine yourself Unobva wafunga wega saying to your husband, Lord, kana uchiti kumurume wako shewe. murume akodzere uyu. Murume akodzere uyu. This husband does not He's Does not not who deserve. He does not deserve. Hallelujah. But you have to understand unofanira kunzwisisa kuti that in such scenarios, kuti panguva iyi zvakadai it's no longer about you. hazvisi pamusoro pako iwewe, It's now about God. zvinhu zvese zviri pamusoro pamwari. Hallelujah. There are some things which are that are without excuse. Pane zvimwe zvinhu zvatingakwanise kupa. Yes, your husband is an unbecoming man, Murume wako ari kuita zvimwe zvinhu zvisingaitwe, anongatikati makunakuna, but still are you submitting? asi iwewe uri kuzvisa pasi pake here. Hallelujah. My wife, Adike, Mukadzi wangu is the unlovable. Bible speaks of the church Bhaibheri rinotaura pamusoro pekereke being the wife of Christ ichiva mudzimai wakristu jesu, and Christ being the husband, kristu jesu vari ivo murume wacho. and he nourishes the church. Iye He anoigadzirisa, takes care of the church. ane hanya You can nekereke. testify how sinful we are, Tinokwanisa kupa uchapupu kuti how takaipa how sei, rebellious we are, kuti tiri vanhu vane misoro yakaoma sei, how filthy we are. kuti takasviba sei. Hallelujah. But Christ loves his church. Asi kristu vanongoda kereke yavo It zvakadaro. doesn't matter that your wife, Hazvina basa kuti mudzimai wako maybe there's something which is not okay with her. kuti pane chimwe chinhu chisina kunaka It's pamusoro your pake. mandate as the husband Ibasa rako iwe to semurume nourish your wife, kuti umugadziridze, to make umunatsuridze, her kuzwa unoda izvozvo. that you may bring her to what you need. Hallelujah. And the time is not about does she appreciate it. Dzimwe nguva hazvisi panyaya yekuti anotenda here. You have to fulfill your mandate. Unofanira kuzadzisa basa rako, Nourish your wife. kuti unatsurudze mudzimai wako. The wives Madzimai submitting to the husbands. vachizviisa pasi pevarume vavo, And it seemed like a mountainous task, zvinoita kudai zvisingakwanisike saying to your husband, Lord, kuti uti kumurume wako shewe. maybe he's a fool. Pamwe tingati ibenzi, But the more you say, Lord, be a fool, panguva apo paunoti shewe, he becomes the king that you want. anobva aita mambo waunoda iwewe. Maybe he doesn't know Pamwe hazivi that he is Lord kuti ndishewe, of the ndimambo, house. ndishewe vembe iyoyo. He needs to be constantly reminded Vanofanira kuti varambe vachirangaridzwa that you are Lord. kuti ndimi shewe, ndimi mambo muno, Perhaps one day you come to his mind. kuti dzimwe mumwe musi achadzoka mundangariro dzake, This wife, why? kuti mudzimai uyu sei ari kuita izvi. She keeps calling me Lord. Anoramba achingonditi shewe, But am I indeed acting like a Lord? kuti ndiri kuita here zvinoitwa nashewe. Hallelujah. Hallelujah. The more we do those things, Tikaramba tichiita izvozvo, we are bringing God back to our homes. tiri kudzosa mwari mumhuri dzedu. It's about Jesus. Zvinhu zvese zviri pamusoro pakristu Bring jesu, godliness to our homes. tichiunza umwari kudzimba dzedu. It will not help us in any manner. It will not help us in any manner. Hazvitibatsire Continuing to be strong-headed. kana tikaramba takaoma musoro. Murume haite. This husband is I not will right, not submit to him. handizviise pasi This pake. wife is not lovable. Mudzimai uyu haadike. We are distorting our own homes. Tiri kukanganisa mhuri dzedu. Being a hard-headed person, Kana tiri vanhu vakaoma mwoyo, zvikanganise the next person. it doesn't hinder the next mumwe munhu ari pedyo newe. Zvokanganisa neni. It hinders you. We are having small houses.
kana tikava nedzimba diki it is not pleasant. hazvina kunaka. Why don't we just build beautiful homes? seiko Why don't we just love one another? seiko tisingangoda vamwe Why don't we bring an end to the chaos in the world? seiko tisingangounze magumo kubvonga mupopoto iri That we munyika be families. kuti tive mhuri, That the world out there would emulate. kuti nyika painenge yakatitarisa inoyemura. There is no reason Hapana chikonzero not to follow the dictates of the Bible. kuti tisatevedzere zvinotaurwa That we neshoko love one raMwari, another. kuti tide vamwe The children vana being disobedient to the parents. vasingateereri Now vabereki. it may seem like yes, ndiwe. Panguva ino zvinoita kunge But it's you. bear in mind that one day you also be a parent. asi unofanira kuzviisa mupfungwa mako kuti mumwe musi uchava mubereki, Bear in mind what kind of a parent you will be. kuti uchava mubereki akaita sei. You need your children to follow the dictates of the Lord. uchada vana vako kuti vafambe zvinotaurwa nebhaibheri, shoko raMwari. Hallelujah. I'm dreaming ndiri kutarisira kumberi of a time panguva when we will be redeemed as our family. patichadzikunurwa semhuri, Not Sedungamun. not as individuals. And the fathers taking the leading role Ana baba vachitora nzvimbo yekutungamira to mhuri, control the spiritual atmosphere in our house. kuti vave nekubata pamusoro pezvemweya zvemumba mavo, Hallelujah. Whereby children obey their parents. apo vana vanenge vachiteerera vabereki vavo, Whereby we live in harmony. patinorarama mukuyanana. Hallelujah. That's the church. That's the setup which is pleasing to God. ndiwo mamiriro emhuri anofadza Mwari. It is not right Hazvina kunaka being known here even at church as a very good person, kuti uzivikanwe pakereke semunhu akanaka but not kwazvo, at home. asi kwaenda kumba. This El Bethel, God has become real Eri bheteri iyi inofanira to kuoneka our homes. mumhuri dzedu. The children must see God through their parents. Vana vanofanira kuona Mwari kupfurikidza nevabereki vavo. Mabereki must take that leading role to lead your children to God. Parents should take the leading role Not yekuti just vatungamire go vana to the kuna Sunday Mwari, school there, Kwete just ku- go to the youth meeting there, Kwete- just go to the church there. kwete kungowasairira kusunday school, kwete kuwasairira kuyouth You meeting, meet God there, kuti mombonosangana naMwari but ikoko, not here. kwete kuno. Hatizvikwanise. I'm not able to do that. It's your mandate as parents. Ibasa redu renyu That's your sevabereki, parental duty ibasa renyu to sevabereki, lead these children to God. kuti mutungamirire vana ava It's kuna your Mwari. duty as children Ibasa redu to sevana listen to the parents. kuti titeerere I vabereki, believe in them. kuti titeerere zvavanotaura. I believe in them. Ndinotenda mavari. Was given being a parent. Being a parent, I believe it comes with a certain type of blessing, Ndinotenda kuti kuva mubereki kunouya neimwe ropafadzo yakunouya nako, mostly of wisdom, yeuchenjeri, probably because of the experience. nokuda kwezvaunenge wasangana nazvo. But I believe that at times is God given, Ndinotenda kuti zvinobva kuna Mwari, so that you govern the children entrusted to us. kuti tinge tichikwanisa kuva nekubata pavana vakapiwa kwatiri. And that role that we must play Basa iroro ratinofanira kuita, must bring our families in harmony again. kuti tinofanira kuunza kuyanana mumhuri dzedu, That we be to God as a family, that we be saved as a family. kuti tikwanise kushumira Mwari semhuri. Hallelujah. Amen. And that's why I believe that the ministry of John the Baptist Ndokusaka ndichitenda kuti ushumiri hwaJohani of Mubhabhatidzi, returning the hearts of the fathers to the children kuti hwekudzoreredza mwoyo yemadzibaba kuvana and vavo the hearts of the children to the fathers, nemwoyo yevana kuna madzibaba to avo, prepare the way of the Lord, kugadzira nzira dzashe, to prepare the dreaded day of the Lord. kugadzirira zuva rinotyisa rashe. Yes, to do with family restoration. Zvine chekuita And nekudzoreredzwa it kwemhuri, correlates today zvinobata muzuva ranhasi, together with the plan of salvation. kuti zvinobata neurongwa And I hope, hweruponeso. I'm not teaching a new doctrine of John the Baptist message. Ndinotenda kuti handisi kudzidzisa rimwe kudzidzisa kusina kudzidziswa naJohani Mubhabhatidzi, But I hope you are seeing where I'm coming from. uye ndotenda kuti muri kuona kuti ndiri kubva nekupi. The way of the Lord, to prepare the way of the Lord, Kugadzira nzira dzashe it had more to do with the day-to-day of the Lord. zvakanga zvine chekuita nezvezuva rinotyisa It had rashe, more to do with the second coming of Christ. zvine chekuita nekuuya kwaKristu kwechipiri. When families are prepared, Kana mhuri dzagadzirirwa, when the hearts have been returned,
kana mwoyo yadzoreredzwa, when the families have been restored, kana mhuri dzadzoreredzwa, now people have been prepared zvino vanhu vanenge vagadzirirwa for the, for the coming of the Lord. kuuya kwakristu jesu. There can never be thorough preparation. Kana paine kugadzirirwa As an individual, sedungamunhu, that selfishness, undini uye ndinega ndinonamata. kuti I am the only one When we who go out worships from God. our homes holding the Bible, Patinobuda mumhuri dzedu takabata unobva kuzvikudza mabhaibheri kuti yes ndiri mutendi chete, kuti ndini vanhu ndinotama. vese vatadzi vese vari All pano. these others are sinners. Hallelujah. There is little joy in that, I believe, in heaven, just you being alone. Tinotenda kuti kudenga tinofanira kuenda tiri tese. God wants family. Mwari vanoda mhuri. And here is tiri pano nhasi. We are here today. We must take that leading role Tinofanira kutora danho iroro in rekutungamirira restoring God to our families, godliness to our families, kuti tidzoreredze umwari kumhuri dzedu as the Bible says. sezvinotaurwa nebhaibheri. Hallelujah. Haleluya. And the epitome, the epicenter of this story Nyaya yese iri pakuti is centered on love, iri panyaya yerudo, being brought back. tichidzoreredzwa. Fathers loving your children, Madzibaba achida vana vavo, vana loving ana baba, and the children loving their fathers. vakagadzirisika ipapo, And when that is corrected, we have blessed homes again, tinova nemhuri dzakanaka zvakare, prepared for the coming of. dzakagadzirirwa kuuya kwakristu jesu. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Tinotenda Mwari. We thank God. I have shared what I had today. Ndagoverana nemi zvandanga ndinazvo muzuva ranhasi. So there is more that I would have loved to say. Ndizvo zvezvanga ndinazvo zvokutaura. There is more that I would have loved to say Zvingange zviripo zvakawanda zvandinenge ndada kutaura concerning what is taught by Paul even in the New Testament pamusoro pezvinotsanangurwa naPauro muNew Testament about love. pamusoro perudo. Husbands loving your wife, Varume vachida madzimai avo, wives submitting to your husband, madzimai achizvisa pasi pevarume vavo, children being obedient. vana vachiteerera vabereki vavo. Hallelujah. Hallelujah. But with time and also with our concentration level, the time is not permitting. Nekuda kwenguva uye nekukwanisa nekubata kwedu pfungwa dzedu, nguva ichanitendera. Hallelujah. But as I was thinking Asi panai ndichifunga that maybe if it was possible, kuti dai zvaibvira it was time that fathers that we take the leading role kuti madzibaba anofanira kutora danho rekutungamirira in our homes, mumhuri dzedu, to control the spiritual atmosphere in our homes. kuti tive nekubata pane zvemweya zvemumhuri dzedu. If it was possible, Dai zvaibvira, I don't know if it can be done at this place or whatever setup that you can do. handizive kuti zvinokwanisa kuitika pano here kana kuti hameno Then we dzimwe take nzira that dzatingashandisa initiative kuti titore danho iri, that, Lord, I have come with my family before you. kuti Ishe ndauya nemhuri yangu pamberi penyu. Toda kufamba munzira dzenyu Mwari. We want to walk in your ways, oh God. We go before the Lord with our families. Toenda pamberi paMwari nemhuri dzedu, We build our families in the Lord, tovaka mhuri dzedu muna She, that the homes be the church there, kuti mhuri ide iri kereke kudzimba ikoko, that God becomes real to our homes. kuti Mwari vabatike kumhuri dzedu. Hallelujah. Amen. And this I throw mostly at the feet of the fathers. Izvi ndinozviisa pamakumbo emadzibaba. Hallelujah. Amen. So I don't know it's need beyond as we think, but I don't know if this can be done, but it's up to you. But as I end this message today, Asi pane ndichipedzesa kusheya I kwangu want kuno, us to stand up and pray ndinoda kuti tisimuke tinamate individually sedungamunhu, as a church, sekereke, that we pray to God tinamate kuna Mwari that you bring back families again. kuti vadzoreredze mhuri. The problem that we have in the world at large, Matambudziko atinawo it senyika can be traced back to the family. anokwanisa kuonekwa kunzi ari Maybe kubva probably kumhuri. something which didn't go right in the upbringing of the child. Pamwe pane chimwe chinhu chisina kufamba zvakanaka pakukudzwa kwemwana. Hallelujah. Amen. Because a home is a nation within a nation. Nekuti mhuri, If your home is right, kana mhuri yenyu yakanaka, the next door home is right, kana mhuri panext door penyu pane then right, the whole line is right, kana raini renyu rese rakanaka, you have a beautiful nation. tinova nenyika yakanaka. So we must not take for granted the family setup which God wants.
saka hatifaniri kutora zinyekenyeke kuumbwa kwemhuri journey kunodiwa of- naMwari. of salvation is never individualistic. Rwendo rweruponeso rwuri sedimbamunhu, It's all about the family. asi rwakaumbwa pamhuri. So we want to stand up and Lord, pray to God tinoti tisimuke tinamate kuna Mwari. that